Chii chakaita kuti Paul Matavire panguva yaakazoshaika ashaike ava bofu iye akazvarwa achiona? Chii chakaita kuti Paul Matavire azopedzisira upenyu hwake ava kugara kumusha achifudza mombe after nguva yeland reform? Tichataura also about upenyu hwakararama Paul Matavire, vanhu vaakakura navo munharaunda, and also chakakonzeresa rufu rwaPaul Matavire, and also paakachengeterwa achigara kumusha. If it's your first time to be here, please do subscribe to our channel. Please don't forget to ring the notification button kuti patinoposta next video ndionoita wekutanga kuona video redu. Also, please do comment and like. Motiudza the next artist muchada tikape. Asi zvanhasi tichange tichitaura pamusoro peupenyu hwaPaul Matavire. Paul Matavire akazvarirwa kuRutenga munzvimbo yeMwenezi. Vazhinji vanoziva kuti iri mudistrict reMberengwa mugore re1963 musi wa3 August. Asi chinoshamisa paupenyu hwaPaul Matavire, munhu akazvarwa achiona risiri bofu asi akazopedzisira apofomara. Asi chii chakakonzeresa kuti Paul Matavire azopedzisira ava bofu? Zvinonzi Paul Matavire paakazvarwa achikura aiva mwana aitoona zvese zvinoitwa neanoona mwana. Iye Paul Matavire aizviitawo sematauriro aiita mai vakamubereka. Vanoti Paul Matavire paakatanga kurwara nechigwere chake chakazoita kuti apofomare, havana kuziva kuti chii chaikonzeresa kupofomara kwaPaul Matavire, zvinoita kuti mai vake vakazopedzisira vadana tete vaive hanzvadzi yababa vaPaul Matavire kuti vaone kuti chii chiri kuitika pamuzukuru wavo. Asi zvese zvavakazama, vakambozama kufamba naye Paul Matavire kuti vange vachiona kuti chii chingava chichinetsa mwana, asi zvakashaya basa. Vakatora nguva yakarebesa vasina kuenda naye kuchipatara kuti aone kuti chingava chii chiri kukonzeresa. Sematauriro aita mai vake, vaiti mwana aingochema achikwenya maziso, achichema achikwenya maziso achingobuda musodzi zvekuti nyange ivo vaitokahadzika kuti vazive kuti chingava chii chiri kunetsa mwana. Pavakazoenda naye kuchipatara ndopazvakazoonekwa kuti Paul Matavire anga ane condition yeglukoma, inova iyo inokonzeresa kupofomara kana inokonzeresa kushayikwa kweeyesight. Paul akazoita bofu ava nemakore mangani. Paul akaita bofu sematauriro hazvo zvichinzi akaita bofu asati atanga kuenda kugrade 1. Ari kunzi Paul Matavire akaita bofu achiri mucheche, zvinosiyana nemastatement akanyanya kutenderera makore akare anoti Paul Matavire akazoita bofu ava ne12 years. Paul Matavire akaita bofu asati atotanga kuenda kuchikoro kugrade 1. Vazhinji vanoti zvinoreva kuti kutaura nekuimba kwaita Paul zvinoita semunhu anoona, inyaya yekuti akamboona kwenguva yakareba. Vazhinji vachiti kana munhu akamboona kusvika pa12 years anenge akutonzwisisa. Paul was a creative genius wekuti chese chaaivisualize mupfungwa dzake aikwanisa kuchitranslata kuti chiuye chiite chipenyu. Tichida kuzoziva kuti Paul zvekuimba akazotanga gore ripi. Paul Matavire haana kukura kana kugara paJairos Jiri. Akatozoenda kuJairos Jiri Paul Matavire paakanga apedza chikoro. Vazhinji vanofunga kuti pamwe Paul Matavire akadzidza paJairos Jiri kana kuti akagara paimba yaichengeta vanhu vanoita zveurema yaive ichitungamirirwa navaJairos Jiri. Aiwa kwete, Paul Matavire akadzidza grade 1 yake paMusume achizoenda paKapota School of the Blind paanova paakaitira kusvika grade 11. Zvinofungidzirwa kuti iye Paul Matavire akazoita A-level yake kuFletcher, uko kunova kwaakazosangana netimu yeJairos Jiri kuti azokwanisa kujoina band reJairos Jiri. Zvinonzi izvone Paul paakazojoina band reJairos Jiri akasipotewa achiimba, zvinoita kuti vazove neshungu yekuti ajoine Jairos Jiri band. But by then iye Paul Matavire anga asingaimbi nziyo dzake, aiimba nziyo dzainzi macopyrights panguva iyoyo dzavana Bob Marley nana Peter Tosh. Asi panguva iyoyo ndofungidzira kuti mazuva ano takumati macover songs, but by that time
ainzi macopyrights. Ndopavakazoti aiwazve naiwe haukwanisi here kufamba nesu tichiridza uchimba hako macopyrights iwawo. Hazvina kuvatorera nguva yakareba up until ivopo vaPaul Matavire vatanga kuzokomboza dzavo nziyo vachienda kumastudio kunorekodha. VaRobert Zengeya vaiva amaneja webhendi reJairos Jiri panguva iyoyo, vaivewozve muzukuru wavaJairos Jiri, ndiye akazoenkareja vaPaul Matavire kuti vachipinda nedzimbo dzavo, sekuti nzimbo dzavo dzainakidza plus dzaikwanisa kurileta nemusic yevanhu vemuno muZimbabwe, zvichireva kuti vanga vakufanira kurega kuita macopyrights. Vazhinji vangada kuziva kuti chii chakazokonzeresa kuti bhendi reJairos Jiri rifomewe. Bhendi reJairos Jiri rakazofomewa mugore rekutanga ma-early 60s richiri kunzi Sunrise Aquila Band kana Sunrise Aquila Kings. Patime iyoyo bhendi rakatangwa naNafanyana Dube, vaiva vakakurira kana kuti vaigara paJairos Jiri, padzimba dzaive dzavaJairos Jiri dzavaichengeta vanhu vairarama neurema panguva iyoyo. Jairos Jiri yakazoti aiwa tabudirira zvino kuti tinge tichichengeta vanhu vanorarama neurema, asi tozivikanwa sei nenyika yese kuti ndo zvatinoita. Ndopavakazofunga kuita idea yekugadzira bhendi, ende vaNafanyana Dube patime iyoyo ndo vaiita zvinhu izvozvizvi zvekuimba. But that time again, sematauriro andamboita, vaiita music yemacopyrights vasati vakuita music yavo. Dzimbo dzakawanda dzaPaul Matavire dzatinoziva dzakaproduciwa achiri kugara kana kuti achiri kuridza nebhendi reJairos Jiri. Vazhinji vanoziziva kuti panguva yakazoshaika Paul Matavire akanga akuridza oga paakafoma rake bhendi. Asi chii chakakonzeresa kuti Paul Matavire azofoma rake bhendi achibuda muJairos Jiri? Mugore ra1989 vaPaul Matavire vakasungwa pavairidza kunzvimbo yeChiundura uko, vachipomerwa mhosva yekunzi vakanga vabata chibharo musikana. Zvinova zvakakachamadza vazhinji vachiti ko munhu anoona akazobatwa chibharo sei nemunhu asingaoni? Chii chakakonzeresa kuti munhu asingaoni azochiva kusvika panzvimbo iyoyo yekubata munhu anoona chibharo? Panguva iyoyo vaPaul Matavire vakange vachifamba nemukomana ainzi Peter wavairidza naye kubhendi, anova iye akazorora one of the band members ainzi Shanangurai. Chii chakazokonzeresa kuti Paul Matavire azoramwa kushanda neJairos Jiri paakazodzoka kubva kujere mugore ra1993 apiwa pardon nevainzi vaEdison Zvobo panguva iyoyo. Vakati aiwa munhu ari kurarama neurema haangarambe ari mujere. Pavakabuda ipapo vakadzoka bva vanotora nevamwe vashoma vavainyanya kuwirirana navo kuJairos Jiri bva vafoma ravo bhendi. But chii chakanyanya kukonzeresa kuti varwadziwe kusvika pakadaro? Zvinofungidzirwa kunzi Jairos Jiri Foundation yakaramba kubhadharira vaPaul Matavire bheo raikwanisa kuti vakwanise kugotongwa havo vari kumba panguva iyoyo, vachida kuzama kusazviassociata neumbarasment hwanga hwavapo panguva iyoyo. Asi pakazobuda vaPaul Matavire vachidzoka paya, vakabva vareleasa album rainzi Back from College rinova rakanakidza kazhinji. Asi ipapo ndo pakatangawo downfall yavaPaul Matavire. Vanhu vazhinji vanga vasasanyanye kuvafarira semafaririro avaimboita. Chingava chii chakaderedza mbiri yavaPaul Matavire pavakazobva kujere? Zvinonzi nevanhu vavaishanda navo vaPaul Matavire vaifarira zvisingaiti kumwa zvinodhaka, zvekuti vaiti kana vaguta havo vaizombotirasike mukutaura. Hanzi kazhinji kacho maband members vaitozopedzisira vakuramba kushanda nebhendi nekuda kwekuti kana mukuru vakoriwa, hanzi vaikoriwa zvemachokwadi vachitaurawo futi zvemachokwadi. Asi zvizhinji izvi zvaitaurwa nemaband members
vakamboshanda navo. Pane rimwe gore hanzi vatongai mwoyo vakatombozama kutaura navaPaul Matavire kuti varege kunyanya kuramba vachiita zvechikari pavaitarisirwa kuti vaende kunopefoma kuUK panguva iyoyo. Remember, vaPaul Matavire mugore ra1989 iroro before vazosungwa vachipomerwa mhosva yekubata chibharo, vakatomboenda kuEurope tour nevamwe vaimbi vaikwana kusvika 11 vakanoridza zvaidadisa mugorero ra1989. Asi pakurongedzwa kuti paite world tour yechipiri, ipapo ndo panonzi vakazosungwa vakaenda kujere. Tichiita fast forward panguva yakanga yakurarama vana Tongai Moyo vachiita zvemumhanzi, panga pachangobuda nziyo inonzi Samanyemba iya, hanzi zvinonzi vaTongai Moyo vakatombozama kutaura navaPaul Matavire kuti mukoma wangu, onaika zvamakuramba muchiita chikari chichava kukanganisa kana kuvhiringidza basa, sekuti pamadays iwavo hanzi vaiita marehearsals ekuti vaende kunopefoma kuUK, ende mukoma Paul vaitongotamba nechikari chete vasingatombodi zvese zvekupractice. Hanzi pavakaudzwa kuti Tongai Moyo ndozvaari kuzama kuita kuti kuvadzoreredza, hanzi iye akati zvemagitare ndakazvitanga munin'ina wangu usati wakumbotarisira kuti uchaimba, zvinoreva kuti vakanga vasingadi kutsurwa panguva iyoyo. Munguva yehondo yeminda vaPaul Matavire vakapiwawo munda kunova kwavakazoshayikira, asi vasati vashayika panguva iyoyo vaPaul Matavire vakatomboita out of the radar, vachigara kumusha ikoko vachitenga mombe dzavo, vachitenga mbudzi, vachivaka pamba pavaida kuzogara. Asi unfortunately vakazoshayika imba iyoyo isati yapedza kuvakwa. Asi chii chakazokonzeresa rufu rwavaPaul Matavire? Tisati tasvika ipapo, ngatimbotaurayi pamusoro pezvealbhamu ravakapedzisira rinonzi Zimbere Moto, rainyanya kutaura nezvekondisheni yevanhu vanorarama neutachiwana hweHIV and AIDS. Nziyo idzodzo dzakachinja maonero evanhu vazhinji nevanhu vechidiki venguva iyoyo kuti vachinje mafambiro, maitiro nemaonero avanoita nyika. Albhamu iri vakarirekodhera kuSouth Africa, tinoziva tese kuti rakaficha vamwe vaimbi vainetsa panguva iyoyo vana Freddy Gwala, ende nziyo idzodzo dzakanetsa, even title track yacho Zimbere Moto. Asi vachizobva ikoko kuSouth Africa vachidzoka kuno kuZimbabwe vachizama kuda kupedzisa imba yavo, vachizama kupusha sekuti zita ravo ranga rambonyarara mumasecos, vaPaul Matavire vakazotanga kurwara. Asi vazhinji vacho vanofungidzira kuti vaPaul Matavire vakarwara nezvatinofungidzira kuti ndio zvinouraya vaimbi vese. Asi according to family vanoti vaPaul Matavire vakangotanga kuita munhikwi nekuzarirwa kusingaperi, zvinova zvakavashusha kwemazuva nemaweeks nemwedzi mishoma before vazotisiya. So vaPaul Matavire vanofungidzirwa sematauriro azvinoitwa nemhuri kuti vakashayika nekunzwa munhikwi.